Hallelujah, hama dzinodikana. It's good to see you all. Manass, I have a message for you. God has sent me to you with this message. Don't settle for less. Never, ever settle for less. Genesis chapter 25, verse 22 uchidzika. Ndichaverenga ndichijamba because of our time. And after that, okay, Isaac ane mukadzi wake anonzi Rebecca. Rebecca akange asingazvari. Bhuku rinoti Isaac akaenda akandonamatira Rebecca, and Rebecca conceived. Mudumbu ra Rebecca maigara muine hondo. Mimba yaigara ichimutambudza. Akaenda kunobvunza. Urikuona zvakakoshera kubvunza Mwari kana uchinge wapinda maproblems. Kune anofanira kundobvunzwa kana upenyu uchinge hwakuremera. Kune anofanira kundobvunzwa. Rebecca akandobvunza Jehovha kati ndine hondo iri mudumbu mangumu, zvakamira sei? Jehovha vakampindura vakati, mudumbu rako mune ndudzi mbiri. There are two nations that are in your womb. And these two nations are fighting against each other. What are they fighting for? Ivo vari mudumbu. What are they fighting for? Vairwira birthright and the blessing yaiuya yakatakurwa ne birthright. Ndosaka yainzi double portion. Ndoda kuti ndikuendese kuna Hana achinamatira kuti ave nemwana mushure mekunge asekwa naPenina. Unonzwa bhuku richiti Hana aitopiwa double portion. Iye asina mwana, but Elkanah aita make sure kuti pana Hana aipiwa double portion. Yaitowa language ye birthright kuti Penina handisi kuramba kuti wakandipalana, but first born yangu haisi kwauri, neropafadzo yacho yehu first born haisi kwauri, iri kuna Hana. No wonder why Hana aipiwa double portion. It is a language of birthright. That after this message, you are not going to settle for less. You tell that devil that I am not going to settle for less. You tell every challenge that you are facing in your life that no matter what I'm going through right now, I am not going to settle for less. So famba neni shoma neni. Ndogona kukukandira kunyenda kataura last week. Nyaya ya murume anonzi Joseph. Joseph akapiwa a coat of many colors. A coat of many colors according to Jewish religion or Jewish tradition. It is a coat of favor. Raipiwa a firstborn. But panapa tirikuona this coat irina Joseph. Joseph asiye the firstborn. Coat of many colors ringa dei rakangerina Reuben. Reuben di akanga ari firstborn
yaJacob and Leah. But tiri kuona this coat of many colors richipiwa Joseph. According to Jewish tradition, this coat of many colors, it was a sign of being a firstborn. Kureva kuti kuna Jacob, aita akaona Joseph, aimuona ari his firstborn. The language of a birthright. Saka urikuona panapa. Mudumbu mune hondo. Vari kukakaritsana. Jehovha akamuudza kuti mune ndudzi mbiri dziri kurwisana. Pane ndudzi iri kuti ndini ndinofanira kutanga kubuda. Because tave kunze kune language ye birthright. Birthright yakatakura blessing. No saka yainzi double portion. Saka vari munhu ndoya vaikakarisirana. Uya achiti ndechangu, uya achiti ndechangu. Kusvika dumbu raRebeka maita hondo. Bhaibheri rangu robva rati. After that came his brother out, and his hand took hold of Esau's heel, and his name was called Jacob. And Isaac was 80 years old when she bare them. Dakutunditerere. Pakundozvarwa vana. Mwana atanga kubuda. Mukomana akatsuka. Anemvere muviri wake wese. Vakamupa zita rekuti Idom. Ndava akanga akatsuka. But zita rake richidudzirwa kunzi Esau. Ndiye akatanga kubuda. Zoreva kuti pakutaura physically, Esau was the firstborn. But mumashure make akabuda paine mufana wechidiki. Akanga akamubata chitsitsino. Chiri kuratidza kuti mudumbu make muine hondo. And haina kuperera mudumbu hondo iyoyi. Yakazoperera kunze. Don't forget, my title of this message, never settle for less. Satengese udangu. Bhaibheri rangu rinotaura richiti, Esau akanga ari murume wesango. Kureva kuti Esau was a hunter. Esau aidiwa na baba. Sekuimba kwakaita baba acharamba. Vakati Esau ndiye akatora moyo wa baba. Jacob akatora moyo wa amai. Don't settle for less. Bhaibheri rangu roti, Jacob aive murume wetende. Aigara mutende. Tende resongano. Ndiye aigara mukitchen. Ndava aidiwa na amai. Don't settle for less. Indudzi mbiridzi dzakanga dziri mudumbu rimwe chete. That is another sermon for another day. Kuti these two forces dzakanga dziri mudumbu rimwe chete inongomira church ine forces maviri, a carnal force and a spiritual force. These forces, I will explain them in my next lunch hour service. Church ine forces maviri. Another force is a carnally minded church, and another force, it is a spiritual church. Bhaibheri rinoti Esau anoenda kunovhima on this particular day. Anodzoka asina chaabata. Ndava mazuva hafanane. Ndoda kukuudza right now. You might be trying something else in your life. Pamwe wakamboita zvikabudirira. But pari zvino hazvisi kuita zvakanaka. Gamuchira kuti times and seasons will never remain the same.
kana wakambondovhima ukabata woenda kunovhima wodzoka usina chauinacho, understand that days will never be the same. Watondotengesa paunotengesa unotenga business rako zvekuti unoti Jehovha ngavakudzwe, womuka mwe musi uchienda wofunga kuti semazuva ese uchandobata, unogona kundoshaya chawabata wodzoka pasina chatengeswa. Iwewe haikona to be moved. Never settle for less. Bible robva rati adzoka asina chaabata anosvika pamba aine nzara. Jacobo mukati umu anga achibika munyemba, ndava murume wetende, haabve patende. Nditeerere, haikona kubva wakabva mupresence yaMwari. No matter what you are facing, nyangwa zvichirema zvichirwadza, safe wakabva mupresence yaMwari. Continue in the presence of God. Mvura ichinaya, zuva richipisa, vanhu vachikuseka, vanhu vachikutsvinyira, safe wakabuda in the presence of God. Stay in the presence of God. Saka Jacob ari kuti dai ndakanyatsorwa ndiri mudumbu, ndingadai ndakatobudawo ndiri firstborn. Achiti vagoni zvavo vakaitwa mafirstborn. Saka zviri kureva here kuti Esau ndiye achakudza dzinza rababa vedu? Zviri kureva here kuti Esau ndiye achapuwa double portion of the blessing because ndiye ane birthright? Saka maari makanga mine hondo, maari makanga mine shungu yekuti I'm not going to settle for less. Ndakazvarwa ndiri mudiki, but I'm not going to die a poor man. Ndakazvarwa ndiri wekumasure, but I'm not going to die a poor woman. Ndakazvarwa ndiri musarirwa, but I'm not going to die the least. Saka akanga ari mutende achidzidziswa naamai vake kunamata. Asina kunyanya kuenda ikoko, ndava mukadzi anomirira kereke nai, but asina kuenda ikoko, ndakuenda pakuti never settle for less. Abika muto wenyemba, abika nyemba dzake. Murume wemvera asvika nenzara, ndava uyu ndiye anodiwa nababa. Ari pamwoyo pababa, anoti akabata mhuka anoprepare kudya kunodiwa nababa. But on this particular day, akauya ari maoko chete, akuziya nenzara, anondovhura mpoto yabikwa nyemba naJacob, akati ndipo chekudya, ndava ndaane nzara. Jacob akati mukoma, handirege kukupai chekudya, but panapa ngatiitai madhiri, ngatingoitai transaction kawana, nditenderei kuti munditengesere hudangwe hwenyu. Kana muchinge mandipa hudangwe, imimi ndokupai muto wenyemba. Esau akati, what? We are wasting time. Chiko chinombonzi hudangwe hwacho? Ndipe nyemba ndidye ndigute. The Bible says, on that day, Esau despised his birthright. Paakangodya nyemba, my angels kudenga kwanga kuchitwa spiritual transaction. My angels are Esau achitora birthright, ichiiswa maoko my angels are Jacob. Denga ndobva ranyora kuti from today onwards, Jacob is the firstborn of Isaac. Ndobva atozvidza udangwe. Iye atora sechinhu chisina basa. But Isaac akura,
akuda kuenda nenzira yenyika yose, anodaidza mwana wake waanoda akamutenda kusanga undovhima. Kana uchinge wavhima, ndadya ndaguta, mweya wangu wokuropafadza. But game rakanga ratochinja. Chamuri kuda kuropafadza hachisisina blessing. Chamuri kuda kuropafadza baba Isaac handicho chinofanira kuropafadzwa. Ndava chakatengesa udangwe, chakatengesa ropafadzo kune mupfana. Never settle for less. Tane Esau generation, vakomana vana Esau, vasikana vana Esau, vari kutengesa udangwe nekuda kwenzara ye1 day. Iwewe musikana nditeerere, ramba kurarirwa mabaskets, ramba kurarirwa mari yerent, ramba kurarirwa promotion. Taurira boss wekubasa, I am not going to settle for less. Andivhurire makumbo angu. Muto wenyemba, chamuri kuda kundipa ichi. Muto wenyemba. Kalala bosata. I am not going to settle for less. Gazirwazi, gaziomi. But I'm not going to take this offer. The offer inonditorera udangwe. I will continue pushing forward. I will continue pushing forward. For the Bible says, those that wait upon the Lord, they shall run and not weary. I am not going to give up. And this kutengesa udangwe. Nyangwe ndirare nenzara. And this kuzondo hura. Nyangwe ndishaye Maria rent. And this kuzondo ba. I am not going to settle for less. Unoziva izvezvi so. Tine vanhu vari kuita content creation. Kunyanya madzimai andakaona. Anondomira pamberi pekamera achibvisa bhurugwa. Kuti nyika ivhunduke kuti chichiri kuita. Anotobvisa pant. Let me tell you my sister. Muri kubvisa pant pamberi pekamera. Muri kutengesa udangwe hwenyu. Uri kutengesa your birthright. There is a time that God is going to visit you. Wobva wati ndiri kuda musikana asina kumbobvira akabvisa pendi pamberi pekamera. Ndamugadzira marriage. Ndamugadzira blessing. Vanobva vatanga kutarisa kwawakabva. Waona kwawakabva kune mesa. Kwawakabva hakusi kuita. Pari kutsvagwa generation yevarume. Pari kutsvagwa generation yevakadzi. Vanoti ndakaroorwa. Murume wangu haasi kuwana mari. But handisi kuzopinda mu relationship. I am not going to cheat on my husband. Nekuti we are going through some stuff. I will continue believing until God blesses us. Never settle for less. Never settle for less. Refuse to be an Esau generation. A generation that despises the blessing. A generation that despises the birthright. I want you to tell yourself and tell the devil and his demons that I don't care that you are inflicting my body. I am not going to settle for less. I don't care for sickness in my bones. I am not going to settle for less. I don't care what I'm going through in my family. But if this one muto wenyempa, I am not going to settle for muto wenyempa. I need God's blessing. I will wait. Unoziva nzara ya Esau yakanga iri nzara ye1 day, and akasike kutanga kuita nzara, akatomboita nzara kumashure. But zvinoita Satan kana akuda kukubira chakavanzika. Are you hearing me, Pastor? I want to talk to some bishops here. I want to talk to some prophets here. I want to talk to some pastors and evangelists right now. Don't settle for less. Unogona kushandiswa na Mwari. Uri mukati mechechi yomwe muranda wa Mwari. You are submitting, you are working. Nemwe muranda wa Mwari. Mwari wobva vakupa nyasha dzekuti unogona kutosumira kunge wakuda kutodarika.
aripamsoro pako, and the devil comes and tell you, coach, you can preach better than Nyamakanga, you can preach better than Makandiwa. Why can't you start your own church? Why can't you start your own congregation? I want to tell you, my brother, my sister, tell the devil, I will continue submitting. I will continue submitting until the grace and the blessing of God overtake me. I am not going to settle for less. And this was a garamuto enyemba. That you know Janzara one day opera. Komangwana and the Chaita say, Komezuno and the Chaita say, Kogoreno and the Chaita say, I need the blessing of God that will take me for generations and generations. Kalabo Sataka. Don't settle for less. Orikona isa paka ngo despise. Akabasa rasisina chido. Aizekada kumropa fatsa. Jacob ndo paona revelation from the church. Because Rebecca and Amai representing the church. So Jacob got a revelation from the church. And the revelation was saying, Pinamudangare makwai. Uraya gwai rimwecheta. Uprepeza kanaka zinojua na baba. Chirikuitange chitsotsi kuitange chiguruvani, but it was prophetic that the young shall serve the greater. Don't settle for less. Can I go deeper right now? Can I go deeper right now? Akanga ine munda we mzambiringa wakanaka. Ay. Anjua kupina mu Easter season. Anjua kupina mu Easter season. I want to talk about don't settle for less. Akanga ine munda we mzambiringa. Ndogo pa pindirwa mu munda na mambo abu. Mambo wakati kuna Naboth. Let us exchange. I will give you a better vineyard. Pamsoro pazo au top up nemari. Variko kavanu variko piwa mari nedzimota. I don't want to go there. But they are settling for less. Bible rovarat. Naboth akati mambo ndinoku respectai. Mambo rarama inebusinga peri. Dreami mambo wedu atakapiwa muno na Jehova mu Israeli. But musakanganwe chirevo cha Jehova. Chekuti minda haifani kupasiwa from generation to from another generation to another generation. Munda uyu ndewa madzibaba edu. In as much you want to give me a better vineyard. And on top of that, you want to top up nemari. But mambo ndiregererei. God forbid. I cannot settle for less. Munda uyune ma generations. Wakatakura ma generations. Munda uyu wakatakura blessing. Blessing ye ma generations. Jehovah varikutsvaga generation. In what I'm not going to settle for less. I would rather die for what I believe. I am not going to settle for less. Murume wangu asaya mari. But andis kuzoita gumbo panzi. I am not going to settle for less. Boss wanonoka kundipa salary. But andis kuzombo mvara kana kutengeza zvinhu zvake. I am not going to settle for less. Because munda uyu ndewe muzambiringa wakatakura blessing ye ma generation nema generation. Dai Jacob paka dai Isa wakazviziva kuti birthright here I cannot give it to Jacob. Yakatakura gena blessing ye generation to generation. Can I go deeper? Can I go deeper to you? Do you see now? Pari kuramba nemunda wemuzambiringa. Munda uri kunongedzera kuna Kristu. Muzambiringa, but muzambiringa mune muzimu zambiringa. Rikumirira Kristu. Kristu anouya kuna John achiti ndiri muzambiringa wakanaka. Imimi vacho muri matavi. I don't want to go there.
I can even go to Samson. Anoti asvika paminda yemuzambiringa, a lion roared, shuma ndobva yadzova kureva kuti pamuzambiringa pane nyaya. Ndo panoti Jesu akagara navadzidzi vake, anotora mukombe, tiri kuenda kuPascha, anotora mukombe akanwa pauri, akapa vadzidzi vake akati, inwai nekuti mukombe uyu, waini iyi ndiro ropa rangu rinodeururwa zivi zvenyu, uye iropa iri kalabosataka, iropa resungano itsva iri, iropa. Ndosaka Nabhotha akarambira nemuzambiringa, akati mumuzambiringa umu mune ropa raKristu. So I cannot settle for less. I cannot give you this vineyard. Even you are going to give me a better one, I am not going to settle for less. This vineyard, munda wemuzambiringa uyu wakatakura a blessing for the generations to come. Listen, what are you facing in your life? Are you, God has sent me to tell you, to speak to you. Are you about to give up right now? Why can't you hold a minute and tell the devil and tell the demons that I'm not going to settle for less? Andina kudzidza, ndangadai ndakaenda university, baba namai vakandisaira mari, aisi mhaka yangu, but I cannot settle for muto wenyemba. I'm waiting for a blessing that will bless my generations to come. Kalabo Sataka. What are you going through? Speak to me. What are you going through? Are you about to give up? Huh? Are you about to commit suicide? Tell the spirit of suicide, I am not going to kill myself. I am going to stand above and decree the blessing of God upon my life. I am not going to give up. You spirit of suicide, come out of my life. I will declare the goodness of the Lord. But I'm not going to settle for less. Andirambe kuti ndakambororwa, ndikarorwa, andirambe zvine marecords, ndava ndine vana vane mitupo yakasiyana. But that does not mean I am valueless. I still carry some value, for the Bible says, he who that is in Christ is a new creation. Aikona kuti wakarorwa wakaramba ungoti chero uya ndoda aiwa aikona ngo chero ora naye kunyange ndikaita vana vatatu vane varume vane vadzibaba akasiyana, hazvibvise value yangu. I am not going to settle for less. The devil, you are a liar. I decree and declare, we have been holding people of God at ransom. We have been telling them that they are worthless. We have been telling them that they are useless. But I'm here to tell you, vakakosa, they are not going to settle for less. This afternoon, as I'm about to close this message, what are you going through? Are you a man of God? You are facing some challenges. You are about to give up. You are about to close your ministry. You are about to start your ministry because wakatsurwa namfundisi muto wenyemba. Kaona ukatsurwa nemunhu mukuru kwauri ukasazvigamuchira, ziva kuti you are now trading pamuto wenyemba. Don't start your church because your leader akutsiura, because you are you are trading muto wenyemba. We need a generation that will say, I will continue to wait upon God, for the Bible says, weeping may endure for a night, but joy comes in. I feel like preaching right now. The Bible says, weeping may endure for a night, but joy
comes in the morning, I will continue to weep. I will continue to weep. He will wipe away my tears. But tomorrow morning, zuwa richibuda, joy is coming. Joy is locating me. Do not to mirire, just mirira. Mira kumanya manya. Mira kumanya manya. Just wait. Zaraye one day. Ayurai. Hold on. I want to pray for you right now. I don't know what you're going through. Hold on a minute. Mirira mwari. Ziritange zirikunonoka. Unyazoti kwandabva ndokure. Ndabakure. All these years handina pangu pandinozi apa ndo pangu. Nekuzara kwakaita Africa. Hauna pako paunoti ndo pako. Hold on. Make up dzese waisa wachena waenda kuma events wapeka matsiga ndikurore hakuna achari kumboya. Just hold on. For weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. I decree and declare right now that may God give you the grace to wait. For God does not come to those that are not waiting. I want you to wait and wait. When people say, where is your God? Just tell them, my God is within me. I will continue to wait and wait upon his promises. In the name of Jesus, God bless you.